Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecret namaconfessions zita ndinoitwa Glory. If this is the first time kuuya pano, aiwa tinokuchingamidzai uyezve musatya kubaya red button kuitira kuti next time patinouploada mugokwanisa kuwana notification. Welcome back to this episode. Regai titange nenyaya yedu yekutanga. Makasimba here zita rangu ndichazviti John uye ndauyawo nenyaya yaita kuti musoro wangu uite sekuti brain dzarusa. Ndakabatiswa zvakaipa nemuprofita tete, asi ndakabatiswa ndisingazivi. Ndakafungawo kurosa kuendawo either South Africa kana Botswana kunoshavira mhuru. Dambudziko raivepo ndainge ndisina gwaro rekufambisa kuti ndibatanidze mari yekutsvaka gwaro rekufambisa plus ebhazi zvaisabuda. Iwo mapassport acho aitonetsawo zvakare kubuda. Waiti kana ukaaplya kwakaenda imbwa ndokwakaenda tsuro. Tete ndaigara mujinga meAscot Stadium muna Mondiwa Road. Pamwe pamba pandairoja pane vamwe gogo vakazoshaikawo. May she rest in peace. So umwe musi ndakagara pedyo nemuunga primary pandaitengesa mafriziti angu. Pakapfuura vamwe vanamai vanengati pamazera ari middle age. Vaitaura nezveumwe muprofita ainzi anga anetsa kumukoba 2 vachitoti vaifanira kumukira sezvo pamba pacho paizara. Ndakaita maindi mahokoso ndikati nyaya dzevakadzi here haungadzitevedzeri, sekuti chero zvikanzi nhasi pavhurwa sowe vanowanikwa vakazara vakadzi. Mangwana vakapfuurazve yowe kushandirwa kwacho zvaraiva basa guru kutomukira everyday uchiita senge unoenda kubasa. Hai, it can never be me. Vakadzi ava vaita senge vanogara kumaplots ari nechekumberi asi ari pedyo nerodi inoenda kuSlovela. Saka nenhau yekuti vaizodzoka zuva rovira vaiavhoidha marodhi anogurira nepakati paiva nezvidondo. Asi kozvino hako pakazoiswa mastendi. Musi wechipiri vakapfuura vachitenga mafriziti, vakapfuura atori masikati. Ndikanzwa vachiti kati madzibaba po vainge vakapenga, hakuna chavanokonewa. Vaitonzi profeti tsono nekuti vaibaya chaipo nezvaunenge wavinga. Nzeve dzakamera kuti kwangwa setsuro. Ndikaona kuti ndikanyarara handigwasi pano. Ndini ndaiva nedambudziko plus mari yemafriziti yaivanganiko yekuti ndingatobhajeta. Paitoda kuti ndimire sehono, otherwise mhuri yangu yaizofa nenzara. Ndakabvunza madzimai aya kuti muprofita uyu aivepi. Pekutanga vakada kumbotsika nekutsenga manzwi tete, asi ndakavasofta ndikati vanzwirewo vana vangu tsitsi vaidawo kurarama. Madzimai aya akandiudza mafambiro. Pavaitaura paive parefu. Nezuva raOctober here asi vaigodi tete. Ndakati kune vakadzi vaya kana vaikwanisa kuzopfuura vachinditora, vakati zvaisakwanisika sokuti vainge vapedza dare ravo, saka vaizenge vanzi vadzoke after 21 days kureviews kuti vagoonekwa kuti zvakaita here. Ndakatyamadza nazvo tete. Review futi kuti kwagova kwachiremba here. Kuda muprofita aiva chiremba wemaproblems anosanganiwa nawo nevanhu. Ndakaudzwa madirection tete, saka ndakazviudza kuti chinono chine ingwa bere rakadya richifamba. Ndaifanirwa kuti ndimukire kunoona madzibaba po aya mangwana chaiwo. Vele tete kuJoni ndanga ndagara ndichida kuenda kwandaingowawo kuti kunoyerera uchi nomukaka. So ndakamuka kuseni ndikati tande neshira. Vatete munoziva zuva raOctober rinokurowa nhongonya chaiyo zvekuti 10 o'clock dzinozosara dzoti nguri muna mai vadzo kwakudopisa chaiko. Ndakabuda muAscot apa ndaifamba neshoka. Pfuure Ascot chikoro ndokupinda mukasango kwakazovakwa dzimba dzeWoodlands. Pasina nguva ndainge ndava mukoba 12 kwakufamba zvakare. Ndakatobata rodhi yevhaya mambo vatete ndava kuona fence yekumukoba Teachers College. Kwakuramba ndakanamirana nefence kwakucrossa road inoganhurira mukoba 7 chipinda mu2. Tete ndakapatsvaka ndikapawana. Mati munhu ainge aripo here, asi vanhu vanovata vachifamba oro vakavatirapo painge pakaita kuti maku kuzara. Saka anogonazve madzimai aya haana kundirevera nhema. Ndaingovhunduka kuzara kwevanhu, asi tete zvakaitika ipapo ndezvekuti maigurupu according kumaproblems amunenge munawo. Vembereko vaiva pavo, vanoda dzimba vaiva pavo, vemabasa vaiva pavo, kwozotiwo vemaassorted problem vaiva pavo zvakare. Indakagara pamaassorted problems asiri specific. Line racho raifamba, asi muprofita uyu aiva different from mamwe maprofita andinoziva. Ainge asingakuprofiti, iwe ndiwe waimuudza zvaunoda. Ndakamuudza kuti ndaida kuita border jumper
kuti ndinoshandira mhuri asi ndanga ndisingade kuenda nemvura. Akanditi zvaiva zvidiki diki izvi. Pane vakamboitira vaiva vatova pamabasa. Iye madzibaba Paul anoklema kuti aitombowa Botswana asi ainge atumwa kuzoyambutsa vanhu. Botswana kwacho anoklema kuti akangoenda asina passport, saka aizondibetsera kuti neniwo ndiendewo. Kwakangonyukurwa bhinzi 3 muchicrossbag chaiva nacho. Kwakunditi 1 ndinosiya Zimside, 1 ndosiya SA, 1 ndinogara naye mumwe. Pese pandinenge ndiri, bhinzi iyi ichandivhurira chanza changu, upenyu hwangu huendeka. Vakanditi ndainge ndine mubvunzo here? Ndikati kwete. Ndaigobvunzei? Handi ndaive ndarongerwa dare. Changu kwaiva kupfeka mabhegi. Ndakaenda. Ndakasiya ndavharisa kaimba kangu kandairenta, ndikatengesa bhesi nemitress yandaiva nayo pamwe chete nekawardrobe kandaiva nako netumwewo tumabelongings tushoma shoma. Kwava kuwanawo kamari kebhasi tete. Kwava kusiya ndaoneka mukadzi mumusha kuti asare zvakanaka nevana. Ndakapromisa kuti kana zvinhu zvikazobalanza ndaizomurangarira. Zvekuzoita bhudhi mudyiwa ndaizviramba sokuti kwandaibva ndaikuziva, saka ndaida kumbonogadzirisa upenyu. Ndakapinda mubhazi, maingovawo negeneral talk asi nyaya zhinji dzaiva mubhazi nyaya yekupedza nhamo kudzimba dzataipa. Tete zvekuti handina magwaro, handina kumbobvira ndazvibufura. Handiti ndaitova nemapasipoti angu 3. Apa ndoreva bhinzi dzangu 3. Handiti dzaiva dzaera. Takasvika Beitbridge tikanzi vasina zvakakwana sarai waibhadhara kondakta mari yekudhiza paborder patrol. Tete Zimside ndakakrosa zvakanaka. Ndakangokanda bhinzi 1 pasi. Pandaiti ndikrosa mapurisa aingoita kanenge kakurivara so ndobva ndatokrosa. South African side ndizvozvo as well. Ndakamaneja kukrosa zvangu ndikatowanawo basa pafamu tete. Ndikashanda about 9 months. Kumba ndainge ndodotumirawo chikafu, mhuri ichirarama chose. Bhinzi yangu ndaingova nayo, saka umwe musi ndichigeza trouser rangu ngariwire mumvura tete. Since yaiva wozambela vhiki tete, trouser racho ndaizoriona pandinowacha hembe dzangu musi weSunday. Ndaingozozvibatanidza pandinowacha nemaworksuit ebasa tete. Ndakakwidibira trouser mubucket riya zvese nemvura yacho. Ndaida kumbonomwa nekudhistresa. Tete chibasa chacho chairwadza asi chekuita painge pasina. Ndakadzoka zvangu kumba Sunday. Mhuri yaive isati yatevera. Ndaiti ndichaisumudza kamwe January aiuya. Ndikatora imwe washeni yangu kwakudoenda panze paruvashe. Tete munongozivawo setup yema7 quarters. Unenge ungori neka 1 room yako. Then zvinhu zvakaita senge toilet, line rekuyanika nhumbi, munoshare even bathroom. Mhitsu bucket rangu chienda panze. Ndichinokudubura tete kudai. Ndakaridza mhere zvekuti vanhu pafamu mucompound vakamhanya vachiungana. Mubaketi mandaiva ndasiya trouser mainge mune nyoka yaitoburitsa rurimi. Yaive yapinda nepai sekuti bhaketi racho ndaya yekuti ukavhara rinonyatsovhara kuti bha. So pana paikwanisa kusenerera nayo nyoka. Never tete. Vakaungana varume vakatora matayi vakaisa pamusoro pebhaketi. Nyoka pamwe chete netrouser riya zvese nebhaketi zvikatsva kuita masimbe chaiwo. Ndakapedza washeni yangu tete ndikamubatwa nehope mbichana sezvo ndainge ndaenda kumafaro kuoza Belavik. Ndakarota semunyoka iya yainge yapiswa ichipindazve mumba mangu. Tete handina zvizhinji zvandakafunga ihope uye ndazvifunga. Manheru akasvika ndikatobika kasadza kangu nemadora ane mhiripiri. Sunday ndaikurumidza kuzorora sokuti taizomukira pabasa musi womuvhuro. Vatete kunowata kudai ndakanzwa sokuti murumu mandaiva ndiri maitaura. Ndakabatidza rambi, hapana chandakaona. Ndikadzima ndikanzwa inzwi richiti kuwanga uchida kundiurayirei. Ndikati kwarakwashu machira. Ndichikwakuka vatete ndichinomira uko. Kwava kuita chipatapata kubatidza light. Ndakaona nyoka iya vatete yakaunganazve pabhaketi. Zvichireva kuti nyoka ndiyo here yaitaura. Kana zviri izvo zvandaifunga bva ndaive ndamesa pekuvata. Ndakatiza ndikanowata kumasahwira angu ndichida kuzama kuona kuti zvii zvaitika mukati meupenyu hwangu. Mangwana makuseni nhamo iya yakatangazve. Ndaifanirwa kunotora uniform yangu yebasa pamwe nemagamboots angu murumu mangu vatete. Ndaifunga mahora ane zuro anenge apera. Ndakatoona nyoka yakazviita feel at home murumu mangu iri bhizi kukobora mazai ataihura pafortnight kubasa.
hana yangu yakatanga kuti pangu kurira tete. Ndainzwa senge yava kuda kubuda mainogara kuti ndiibatire mumaoko angu. Ende nyoka iyi vatete yairatidza kuti haina kwainoenda vatete. Ende yaitoratidza kuti inoziva nezvangu pavanhu. Even ndiri mumunda tete ndaingoona mumvuri wayo ndoziva kuti yasvika. Asi chaishamisa chacho ndechekuti kubva zvayapiswa ndini ndoga ndainge ndongoiona. Vatete kutodaidzira vamwe vainge vasingaioni. Njere dzangu dzakatanga kuita senge dzakanganisika vatete, zvekuti papurazi murungu ataishandira akatombondipa leave ye1 month kuti ndinorapwa. Ndainge ndokangamwa chinhu chakapusa, even ndakatsunzunya. Taurai umwe muzimbo wataishanda naye akati kana ndasvika kumusha ndimbonofamba sekuti zvinhu zvacho zvaive neurombwa mukati. Ndakasimuka ndikadzokera kumusha. Nyoka iyi yakanditi since ndainge ndambozama kuita attempted murder kwairi, pandiri ndo pairi. Zvira kuti ndaizosimuka nayo iri mubhaketi toenda tose. Haye vatete, ndakateerera kondainge ndatova muranda zve. Chandakatanga kuita ndichisvika mugweri kuenda mukomba 2 ndaida kunoona madzibaba Paul ava. Ndakasvika pavaigara pasina munhu ndikatoita zvekubvunza havakidzani kuti madzibaba ainge aripi. Vakatobvunza kuti asi ndaigara pasi pedombo here, ndisina kunzwa kuti madzibaba aiva kuhwawa. Vaiva vabata chibharo. Murapwa aiva form 2 ane 15 years. So vaiva vakavharirwa. Beta ndaizovaona kuti ndinzwise kuti Beans nenyoka iyi zvaidyidzana papi. Ndaida kupedza chipfukuto chapinda mudura rechibagwe. Ndichingopedza malight industry ekumukomba 12 ndichitopfuura neroad ndakaita kuprofitwa nemumwe muprofita aive nechechi paive nemureza mutsvuku, yellow negreen. Zvikanzi madzibaba makabatiswa zvakashata, kupabuda kuchanetsa. Ini hangu chiprofita chisina kundiso. I feel like it's a waste of time kwandiri. Havana kundipa kundiso. So indaizoda man to man nesource of my problems angu. Ndakaenda kuhwawa the following day. Madzibaba Paul vanga vasiri in good shape. Vakanditi Beans yaisafanirwa kuenda into contact with mvura plus zvekuvharira mubhaketi ndainge ndazviwa nepi. Vakati yainge yamachua. Ndipo pakatangira maproblem ese ipapo. Po vakanditi Beans idzi dzaisava ordinary. Ndo saka ndakakrosa easy paborder. Dzaindibatsira kurivadza border patrol offices. Vakati vainge vabva nadzo kuDRC. Zvino kuti paitwe reversal yemhiko idzi, madzibaba Po vaitofanira kudzokera nadzo kusource. Vakandivimbisa kuti vaizobuda ndaingofanira kuhadhira. Ndizvo zvandakaudzwa naPauro. Mombe yemurombe haibereki. Urwere hwaPauro hwakadzimba. Pauro akarwarira mujere akafa. Chachinja ndechekuti ndava murombo wekutanga nekupedzisira. Zvandaive ndiri pamafrizeti zvaitova nani than zvandiri nawo. Munina wangu akangoita karonda kari mysterious tete pagumbo. Ndiri kuziva hangu tete kuti kara chakamutora tete zvandakatangirwa basa. Havasi vese vakaromba mukuda. Havasi vese vakaromba kuti vaite mari. Ini ndiriwe vamwe vari unlike vaida kuzama kubuda musituation yakaoma. Asi handina kuziva kuti ndiri kutoita kuti zvinhu zviite wese. Kodai ndakagara muZimbabwe ndaifa here? Ehe, zvinhu zvaive zvakaoma asi vamwe vakararama wani. Nhai vatete nemiwo vedare. Iko kwamakambouya kuti Beans inobetsera munhu kucrossa border. Vakomana ka regai munokwara. Vasikana regai munokwara. Kana zvisinga make sense kana wasiya. Handiti vatete dai ndakahadhira ndaingotora magwaro angu ekufambisa zvaidova nani. Chero dai ndakaenda nekurwizi zvaiva zviri nani. Mashortcut andakada mukati meupenyu vatete aita kuti nzira dzangu mukati meupenyu dzirwadze sechironda chemumhino. Ndagwadziwa. Dai zvichinzi Beans nyoka yakandibhenefita ndaitombofara. Manje hapana, angori marwadzo after marwadza. Handichazivi zvokuita. Ndapedza nyika ndichitenderera zvakaoma chokwadi kupinda nyatwa yese iyi nekuda zvakareruka. Hey, this is very sad. Tazvinzwira handiti? Tazvinzwira nyaya yamukoma. Handizivi kuti what can you say? Zvakaoma hazvo. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Ndiri musikana ane makore 23 ekuberekwa. Ndakadzidza pachikoro chaive nemukurumbira chaizvo kuManyikaland province. Chikoro ichi iboarding school asi ini ndaive ndiri day scholar. Nyangu yakaitika muna 2017 ndave kuda kunyora form 4. Nekuda kwekuti taigara kure nechikoro, amai vakatitsvakira kwekugara pekurodya paive mudhuze nechikoro nekuti vamwe vadzidzisi
vakanga voita malessons pastudy time yemanheru kuti syllabus ipere. Sezvamunongonzwa kuti maboarding schools nyaya dzesatanism panguva iyoyo dzaitaurika zvakanyanya, zvaisava zvitsva kwandiri. Ndakanga ndanzwa zvakawanda on how people could be initiated and how people operated in a cult. Sezvineiwo rimwe zuva ndabva kuchikoro ndakanzwa kuti munharaunda maive nemuprofita aibatsira vanhu. Ini ndikati ndiendewo kunonamatirwa sezvo bvunzo dzakanga dzava pedyo. Ndaisaziva kuti ndakanga ndaita wrong move. Tete ende izve amai vangu ndakanga ndisina kuvaudza. Ndakaenda neumwe mwana wepamba patairoja tikasvika pamba pemuprofita uye. Akangoti achitanga kundinamatira, handizivi tete ndakatanga kuita drama chairo sezvo ndaimboona kune mamwe machechi. Kakanga kasiri kutanga aka kumanifesta tete kuchechi kumwe kwandakamboenda ndichiri primary school. Ndaita futi izvozvo sezvo mufundisi vaisaregedza kana ukasazvonyongoka kana kuchema sedhimoni. Vaidzvanya panorwadza zvekuti aitoreact kuti vandisiye. Zvinenge zvaingova zvekuti vanzi vane simba rekubvisa madhimoni. Musi uyu ndakatanga zvakare tete, asi ndaitoziva zvandaiita. Pfungwa dzainge dziri dzekuti ndibatsirwewo, pamwe zvaizondifambira zvakanaka kuchikoro. Vakatanga kubvunza, who are you? How did you enter? What do you want? Ini ndokutanga kushedzera kuti ndewedu uyu, hatimusiyi, takamujoinisa kare. Ndakanga ndaita semunhu akagarwa nemweya wemasatanist. Mufundisi vakawedzera kunamata, ini ndikatoita zvekuumburuka. Vanhu ndokutanga kuungana paya sezvo takanga tabuda mumba zvino tete ini namufundisi vaya. What was meant to be a private session was now a public spectacle tete. Vakati vachipedza kunamata paya ndakatodzikama. Vakati hande kumba kwamabva tinotaura nyaya. Takaenda kumba kwekoroja. Amai vedu vaisavapo asi vakaunganidza sisi vangu naamai vepamba apa. Vakaudzwa zvainge zvaitika kwamufundisi uyu. Vakaoma mate mukana nazvo tete ende vakaratidza kutya nekusandifarira zvachose, asi kuti vandidzinge zvaisaita. Mufundisi vakatanga kuvapa counseling. Vakati haisi mhosva yenyu, solution yaivepo kwaiva kubvisa dhimoni iri nekuzvifumura zvese. Shoko rakafamba munharaunda kuti ini ndainge ndajoina satanism. Mufundisi vaya vakaunganidza vamwe vana vemunharaunda. Vakati I should confess and use my third eye. Randakanga ndavanyepera kuti riripo pauma apa. Rinoona zvemweya. Vaida kuti ndinhonge vamwe masatanist pavana ava ndivafumurewo. Tete ndakafamba ndikanhonga vamwe vana 4. Ndikati ndaivazivira iko kushiraini kwataienda kunosangana. Ndakatanga kutaura nemazita emamwe maticha aizikanwa nekuitawo zvesatanism izvi. Ini ndikati ndaitovaona ikoko kwataisangana namaster. I made up stories zvekuti it all made sense because I had knowledge about satanism. Ndakanga ndanzwa nyaya zhinji dzevanhu vanoti vakapindana nazvo. Vanhu vakangewo nditya, kunyangwa mai vangu pavakazozvinzwa vaitondityawo. Inini personally I didn't realize it was a bad thing because I'd never been given so much attention, and besides ndaitiwa hapana chainyadzisa pakudzikunura from such an evil spirit. Ndisingazivi kuti zvaitondibvisa image yangu neyevabereki. Vaiuya almost every day kumaprayers and to check up on me. After vazogutsikana kuti ndadzikinurwa, vakauya nevakomana vaizova zvapapu. Vakati ndirondedzere nyaya yangu kubva pakutanga kusvika pandakazoponeseyo. Sezvo yaizova testimony hombe chaizvo, ndakatanga kutaura kubva pazvakatangira kusvika ndapedza. Witness wavo achinyora pasi zvese zvaitaura. Ndakataura kuti ndakajoiniswa so. Ndaiva mulibrary. Umwe musikana akauya kunogara neni, tikawirirana, akandipa sweet mindi chairo. Next thing akazotanga kuuya kuhope kwangu achinditora tichienda kunoona master. I said master was a faceless man. Aitiwa nemusoro asi chiso chaisaonekwa. He was very tall, asina makumbo anooneka, and he wore a black robe. And I also said zvatakaita zvekuinitiata mamwe mastudents nekuvapa zvipo zvakasiyana-siyana. And I even wanted to sacrifice my own mother kuti ndiwane mapowers. Ndaiti ndine ziso rechitatu riri pauma rinondibatsira kuona vamwe vedu masatanist in the spirit patinosangana mumastreet. I even claimed to hear and see zvinhu zvinoitwa in secret ndisipo. Like for example, I claimed to have heard a conversation yakaitwa between my mother and my sister. Ndisipo sezvavaifunga kuti ndakanga ndiri kure. Asi vaitaura zvainzwikwa, so I could hear them, but vaisaziva, and they were shocked when I told them exactly what it was about. I said that I was not allowed to have a boyfriend because master was jealous
and had not had a boyfriend for a long time, which was strange because zvemujolo ndaitomboita before. So my sister took that as a valid point. Even the teachers vandakataura, they were part of us. Nekunge vakurisa vasina varume. I said things like prayers and singing. Zvaindikanganisa zvisingaiti. And I also said that taisabvunzwa kuinitiata hama. That's why ndisina kuinitiata my sister. Hama dzaizova dzemasacrifice. Ndingangoti pandakatanga kutaura izvi, I got so much attention. And before that, I'd never gotten attention for anything else. My sister was always in the limelight. Kuchikoro aigona. And even did more than just academics. Like aiita public speaking, science exhibitions, etc. Apa mutsvuku ini ndiri mutema. So this was the first time everyone was paying attention to me. And even mom was showing care because vaitondiona sevictim. I later realized kuti ndakakanganisa hangu. Ndakazonzi imwe Sunday ndiuye kuchechi kwavo kuzonamatira zvakare. Ipapo ndakanga ndatopedza kunyora maexams. Ndava kumba kwaamai vangu. Tete ndakaenda kuchechi kuya. Haikuona maziso ese. Ainge akanditarisa. People tried to act normal, but vaingosevesera. Ndinoziva kuti mufundisi vakanga vatomboparidza nezvenyaya iyi chete. Nekuti ndaionekwa semuroi apinda muchechi. Tete even after my results abuda, I wanted to rent a place close kuchikoro again. Kuti ndiite A-level ndakashayiwa zvachose nekuti munhu wese ainditya. Saka ndakabvunza kuti zvamaiita izvi mainyazoziva kuti ndozvamuri kuita. Why were you doing this? And how did mama feel about it? She was heartbroken that I wanted to kill her. But vanongozvinyaradza vachiti, I know it wasn't you mwanangu. Wakange wakagarwa. Ini nasisi vangu taigona tete, but my sister did extra. Pachikoro she was famous. Even patakatanga kugara muarea umu, she was noticed and many guys were always after her. But inini, I was just there. No attention from anyone. Vakaguma kufeka kuti vane mweya wasatani pavari. Vachiita kuti vawane attention. I think semaparents tadzidzawo. Tete, makadini, ini ndauya kuzoreurura zvandakaita kusmall semurume wangu tete. Dai vanhu vachiita zvavanoita zvoperera kunze ikoko. But no, vanhu vanoda kuuya vachiita flash their affair in your face. Dai kuri kuparekwa, kuri proper, ndina basa nazvo stereki vatete. Barika takangwana riko, richingoripo, tichangorisiya riripo. Vatete, murume wangu akanokakatana navamwe sisi vemumbawa vanozviti vane manjoso. Sisi ava ndichavati Kimberley. Tete ndakatanga kususpekta kuti murume wangu kuda tinenge tiri kumukomberana semukonde wesadza. Vatete, attention mumba yakatanga kuita shoma. Family time nequality time zvakaita past tense. Kuita history chaiyo. Kuita vaimbovapo. Ende Kim uyu vatete hamenozvivindi kuti aingazvowo Debbie aitoita kufona chaiko kana kuda achinge aineni. Handizivi kuti aizviita une here o ane aimupa simba rokuti apote achingofona zvisina neshumo yose. Musikana akazonobvisirwa, ndipo pandakaona kuti tine dzimwe hama dzatisina ukama nadzo. Kuroorwa kwaKim kwakangoitwa secretly vatete. Mwana vatete vainge vakanyora pamastatus kuti chilling with the realest baddest makoti. Apa aiva maroro aKim, vanhu vachitotora namapikicha. Zvakandibata hangu kuti saka ndainge ndatoparikwa sefani sekuseka. Kuda ndipo paakatanga kuti aida kundiripa. Ndikati kwete, pawakasangana naKim ini ndainge ndisipo. Saka ngavangoita yavanga vagara vachiita. Handiti kutotsvakirwa umwe mukadzi iwe uripo, otonoroorwa iwe uripo, ndiko kushoorwa kwemhando yepamusoro-soro. In other words, unenge uchinzi uri useless, hauna basa. Kokufonerwa uchisvoteswa nesmalls. Tete zvose izvi chero zvaindibata ndaingoti kuda, that was my fate. Kwava kugarira vana. Asi one day I was tested kusvika kuma limits chaiko. I decided to take matters into my own hands. Vatete, ini nevana tainge tisipo vatete. Saka kuda naKim vakasara vakapinda mamangu bedroom mangu vakatamba maadult games pamubhedha wangu. Ini nevana tainge taenda kumusangano weEaster kuchechi. Ndipo pandakaona kuti aiwa ndajairirwa zvakwana. Ndakatsikwa musoro kwenguva yerofu ndakanyarara. It was now time to take matters in my own hands. Ingawani ini kumba kwaKim ndainge ndisingasviki. Saka kuda naKim vakauya havo kuzogofa mungu yakazvisororera zvayo. Manje ndaizovaratidza. Kuda
kutoganza kuti paiva pamba pake, so ane mvumo yekuunza mudzimai wake mudiki pamba pake. Honai imba yandakasafa ndichitengesa ndichihasla ndichitosacrifice manidzi angu kuti tiwane pekuisa musoro, kuti vanhu vagova disrespectful kusvika pakupedzisira kudai. Apa Kim ainge asiya chipfeko chake chemukati, ndozviziva zvangu kuti ainge asina kumbokangamwa. Hakuna munhu anokangamwa kuti akambenge akapfeka underwear, ainge asiya maone. Manje uyu ndiye andaizodhila naye once and for all, even kuda ndaizodhila naye vatete sekuti zvose they were equally to blame. Ndakatora kapendi kaKim ndaida kumusota, ndakambofunga kumuendesa kumaperiods zvisingaperi, ndikaona kuti aiwa zvaizoita obvious kuti ndine ruoko, right? I was going to make sure kuti Kim hafi akabata mwana maoko come what may. Ndakaenda kune imwe n'anga ine mbiri kukadoma kuvatete, akanditi ndiwe nebhurugwa raKim rakanyepera kukangama pamba pangu. Vatete pamwe chete nechibwanana chechikadzi, vatete ndakatsvaka zvose ndikaenda nazvo. N'anga iyi yakagadzira ikati yaizobvisa chibereko chaKim yoisa chembwa. Kim hafi akabata mwana maoko. Ndakaonawo iri pfungwa yakanaka, sokuti kana aidai ari newlywed kuzoti kana achinge akomba aizoita sei. Vatete n'anga yakagadzirira ikandiudza kuti I was done. It was a done deal. Kuda ndakati vamusotewo ndava ndaipedzisira ndavigirwa chirwere chepabonde kana mukondombera, sokuti airamba kushandisa butiro achiti haangashandisi butiro pamukadzi wakaroora. Saka vatete neniwo ndaityira upenyu hwangu kana ndazofa nguva isati yakwana. Ndaiziva kuti vana ndivo vandaisara navo, kuda asotewa zvakare kuti mushini wake usashanda. Vatete ndisingakupedzerei nguva, vatete nemi vedare, Kim nakuda vakazosiyana. Kuda achiti Kim haazvari, Kim achitiwo kuda nhengo yake haishandi. Kim akapinda musecond marriage akabudazve nyaya iri yembereko. Izvezvi ndiri kunzwa kuti ava kutambira mabhawa makuru vatete, ava kuita zvechipambe. Manje ini handisi kuzodzora tsvimbo nokuti gudo rakabata kumeso. Kwete, ndakatomuita afirapo, ndiye akatanga kundidisrespecta. Ini ndiri zii chakadya ndichocho. Kuda ari kungodzungaira, ini ndiri busy kuronga exit plan vatete, nekuti chakachenjeza ndo chakatanga. Kudzokedzana chaiko handioni chiedza chaizvo. Ndizvo zvandakaitawo zvekusota munhu achisara aine chibereko chembwa. Tazvinzwira vakasara vaine chibereko chembwa. Ndinoda kupa advice kuvasikana vanoda fudhu yavasingazivi kwayatengwa. Be careful. Ndakapona nepaburi retsono. My God fought for me. I dated this guy. Aitondida zvandaiona, but he would always say haade mukadzi akadzidza kumudarika, so I should drop out of school. He would buy me a house and a car. But I refused. So this other day he called me to his house and I went there. Sadza and chicken was my favorite. So he went out and bought me a plate. When I finished eating, I felt weak and extremely horny, like I've never felt before. And musaidza imomo, mune kamwe kametal coil kadiki diki. So ndakasvipa akatsama, akati it was no big deal. Akatotanga to undress me. At first I couldn't resist, but before he could insert, ndakangowana simba ndikamurova nebelt from his trousers ndikapfeka. Then I left. My heart was a playground. Say that I ended up giving up on love until ndazoita meet my husband. But the reason I've come with this party and amongst all my relationships, there are these two guys varikuita haunt my marriage. So ndanga ndiri musikana anga kazvibata, I didn't indulge in premarital sex until there was this guy wandichati Judas. I met Judas to school during my A level. Tikazodanana months later, and I was a year older than Judas, but anga kandinyepera makore. So our relationship yakazopera when he no longer wanted anything to do with me. Achinditi ndiri chembere ndakasiyana naye. We met 2 years later and we reconciled. By this time, I felt I was now ready for sex because kumashure kwese you would only kiss. So we started trying kuita bonde, but zvobva zvaramba. But I ended up getting pregnant
akabhara mamimba saying we haven't slept together. I'm still a virgin, so how can he impregnate me? He later took me to his doctor saying we're going for a checkup, but ndakazongonza doctor vakuti she will start bleeding in 4 hours. But mamadi kungochengeta iye akati doctor pakaipa. I was surprised, and that's when I realized ndatobviswa nomboka apa, because when the doctor was giving me pills, I was told ndekurapa jeko so that harikanganise mwana. I later found out from doctor this guy wanted to make me a laughing stock, and he was saying all sorts of mean things about me. It was the doctor who advised him kundibvisisa ake nhumbu than ruining my life just like that. Quite a breakdown pandakamubvunza kuti why he did all that. Akanditi it was for my sake and for my future. Achiti aida kundibatsira kuti ndiite zvakanaka, ndipedze chikoro ndiroore zvakanaka. And I believed all these lies tete. Ndakaita breakdown emotionally and kunamata kwangu kwakarema. Asi pakupedzisira ndakadzoka on my feet again and reconciled with God. Zvinhu zvikafamba zvakanaka. About a year later, I dated this other guy and history repeated itself. By this I mean we didn't have sex again, but the guy akangotambisa nhengo pamusuwo wenhengo yangu only once, and the pregnancy happened again. But this time around, I wasn't received. Abortion was my choice. The guy anga andiramba ndikaita what was best for me. So I gave up on men, ndikatombofunga zvekuita lesbian at some point, but as always I healed and I was on my feet again. Fast forward makore akafamba, I graduated and I met this guy pabusiness adventure. Tikangoita click zviya love at first sight, but I could tell kuti munhu uyu mudiki, although aiva ndinyepera achiti he was older than me. So it is with this guy bonde parakabvuma manje, and akatopererwa kundoti at my age I was still a virgin because I was 24. Akadoti in this era it is very rare, and it is very rare, especially since I was once a student. In just 3 months' time, he proposed for marriage. I told my family, including our age difference, because later I found out from his ex-girlfriend's brother, who he lied about his age. He was actually 5 years younger than me. But ndandatompa makumbo and ndandatonyora murudo, so I had no choice but to follow my heart. But before taita my proceedings marriage, I sat down with my to-be husband and narrated my 2 stories. He was actually surprised. Akadoti, so did you temper with your virginity? Because I found you sealed. Ndikamuudza I never did anything of such sort. We can go chero kwada to verify. So he understood everything. Akadoti, he doesn't hold anything against me. It wasn't my fault. I had to do what was necessary for that time. Marriage happened, everything was okay until a problem arose bedroom medu. Baba vakatanga kungodona during bonde, and he started turning me off to a point yekuti ndandoramba kurara, and sometimes akaita fail in bed. Aitanga to insult me, oti I'll be thinking about the other men, and he would start questioning me of my stories angu, oti re-narrate what happened and how. Apa at times unotiwa kuti nyaya kwari kuenda ndiri kupuwa mhosva. Fast forward, baba vakazohura with a colleague, and when his parents asked why, put all the blame on me. His parents insulted me, and I packed my bags and left. Akanyengerera tikatsokerana. Because I grew up without my parents. I think ndakambozvitaura part 1 paya. So for the sake of our baby, I had to go back. But honestly, I could feel kuti rudo hapachina. I only did it for vanhu uye mwana wangu. Now my problem is like I said, I didn't feel love for him anymore. Plus whenever tikaita na small fights, I just want to leave. And ndizvo zvekuti anotanga kundibvunza kuti pavakomana vako vese who was the best kisser. Kati ndizvo hanto, otsama, what I thought it was me. Musi anokisa ukaramba kotonzi is because I'm not the best. Another thing which is destroying my home, ifoni chayo. My husband is always on his phone tete. Unotaura wega ka 30,000. And pane zvizhinji zvekuti anenge are supposed to update you, especially after a call. Obarega, when things get messed up, he puts all the blame on me. But inini, he wants to know every comma and every full stop yaona mufoni mangu. I've now taught myself kuti foni yake handibati. Zvaanoita handibvunzi. I should give him his space
he wants, and I should take all the insults ndakanyarara. But is this a home? Basa akandirambisa kutsvaka, akati paari ndo pandiri, cause anoita mabasa emaoko. But sometimes I feel ndikaenda kwangu kubasa toswera umwe kwake zvoita nani, sekuti it's pointless kuswera tese tichingova cat and dog. But anotanga kuti ndoda kunohura kubasa. Pese panotaura nemunhukadzi, I'm restless. I'm always thinking of the worst case scenario. Kuti ko akapama kuhura. Sometimes anogona kuti tichinetsana oti une hunhu hwechihure, pendi rako rinenge rine hurume hwavamwe varume, tete nevedare ndibatsireiwo chaizvo. I'm not saying you should be okay with my past, but I didn't do RM picture, and I didn't hide the truth from him. Iyezve hazvina kumutadza kuita mwana. We have our precious gift. Plus dai akaita come clean pekutanga, akataura kuti it doesn't sit well naye, I would have left hangu before wasting years of my life. Now andichazi ndodi sure I'm bothered over nothing. Ndopedzisira ndaparadza imba yangu, or I'm suffering for nothing, all in the name of a marriage. Do you know kuti I'm sometimes harsh on my child because I think she's the reason I'm stuck with her father. You know, I forgot to mention kuti I've suffered physically, sexually, emotionally abuse in the hands of this man. Although pamupacho I fight back too. Regai ndigumire pano, ndazobatwa ndichiri pakati pekunyora. Don't respond, I will know kana maposta because I'm always following your posts. Zvinhu zvakaitika kumasure zvekuti vakasangana, zvinhu zvose zvakaitika kumasure at some point, it's in the past. Let's just learn to keep quiet because zvinozokunzira ma-problems. Ndo maonero angu. Hanzi a wise man once said nothing. Just say nothing. Because there's no mufesa anotanga kuti turn off. He's using everything he was told about her against her. Zvese unongo uchingonzi uri hure zvakaoma. Saka pamupacho unanzi munguva kunyarara. Hanzi kunyarara kunokunda kutaura. Handiziviwo kuti munozvifungawo sei. What do you think about this marriage? Kuti vasiyane nawo here murume kana kuti vagare naye murume, because murume anovashungurudza. Achiramba achitaura kuti uri hure, achiramba achitaura achida kuziva, munhu anochengera, unotoona kuti is emotionally abusive. Vanoda kuona zvauri kuita mufoni, uri kutaura nani, haubvunzi kushanda, haudidi, ukadzoka kumba vanototarisa pendi rako kuti wanga uchite. This is an abusive relationship. Ndo zvandingangotaura, this is abuse. It's highest level. Guys, ngatisiye ma-advice kuna mama motaura kuti what can she do, because this is not good. Tinokutendai nekuona chironga kwamaita, muve nezuva rakanaka, Mwari vakuitirai zvakanaka. Vanoda got milk vese vaya vanga vachinditumira mameseji kubva Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday. I'm back in town, saka let's do the deals. Usai maorder enyu titumire got milk. Tinokutendai, Mwari vakuitirai zvakanaka. Ndatenda. Bye bye.